President Emerson Mnangagwa has left Harare for Baku, Azerbaijan, to attend the 29th meeting of the United Nations Climate Change Conference, COP29. Sanapena mashoko atonoti mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa anobuda munyika achinoatenda the COP29 summit. Aiwa toona kuti nhau iyi nhau iri kutenderedza vanhu musoro. Vanhu yataona kuti nyaya iyi vainyatso kutaura vachiti saka achazosiyirwa matomu aiwa kana mutungamiri wenyika yeZimbabwe abuda ndiani, vanhu vachiti aiwa attendance yake inogona kunetsa. Sanapena mashoko amudanyigwa panapa ndobva wasubscribe like on the bell icon. Tipinda panapa ZBC News onyora vachiti the climate summit, which brings together world leaders and development partners, aims to drive global action across climate pillars that include energy, agriculture, climate financing, human development, among others. He was seen off at RG Mugabe International Airport by VP Constantino Chiwenga, Defense Minister Honorable Pamchunguri Kashiri, other cabinet ministers and service chiefs. Tomashkwana mudanyiko panazvinzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe finally vachizosiya nyika yeZimbabwe vachinoatenda the COP29 summit iyo inozivikanwa kuti iri Baku. Ndo mashoko anoenda kubatire panapa atoona kuti aiwa is the country grapple aiwa panhau the succession. Tiona kuti people vanonyatsokuratidza kuti people that are interested patension iri kuitika pamusoro pemaleaders. Toona kuti kuzotoatenda kwavatoita uko aiwa it has been very very difficult and hard, the most difficult and the most hardest decision vaita vachisiya aiwa VP Constantino Chiwenga varimo munyika. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe or like.